Panesu uchigara nesu uchitiratidza pekufamba napo nekutiratidza pekutsika kana usati wafarawo aiwa zvewawo waita sezvo ipapa ndipo manga muchitofanira kuti mufare asi tichangoramba tichingoita kuti mufare murambe muchingokomborerwa saizvozvo. Amen chechi. Ndanga ndichidiwo kutamba semumwe wanoedzeserawo zvikuru asi ndafunga kuti ndingakanganwa kana ndotamba dzimwe nguva ndinototamba nemusoro vose zvandanga ndakapurana zvomba zvaenda ndozosara pano ndakungotaura donho roga nhai saka ndataiwa ngaindirege hangu kutamba asi chido ndinacho. Amen chechi. Nhasi toda kutaura nezveutatu hunoera kana kuti the Holy Trinity yatinongogara tichinzwa nezvayo. Vamwe vanotori nezvikoro, vamwe vanotori nemachechi, vamwe vane nzvimbo dzavanoziva dzinotonzi kuHoly Trinity. Zvino ini nhasi hondo yandinayo ndeyekuedza kutsanangura kana kuedza kuparidza kwamuri kana kuedza kukudzidzisai, asi regai ndishandise izwi rokuti kukudzidzisai kuti nhasi handisida kuparidza. Vazhinji vanofunga kuti kana munhu achinge akuparidza zviya nhai anofanira kuti abude masiriri achibuda madzihwa achitikitira tarisai kuno handiti nhai ndokuti muti vaparidza. Ini nhasi handisida kuita izvozvo, ndoda kutoparidzawo zviri smart zviyazvi zvingorochi smart sekuparidzira vanhu vari smart. Kamera yanga achitaurwa maiona manyepero ndozvaazvo kuti nhasi handisida kuparidza, ndoda kuti ndikudzidzisai nezveHoly Trinity kana kuti utatu hunoera. Nova machurches mazhinji anonzi Holy Trinity, nzvimbo zhinji dzinonzi Holy Trinity, chikoro chiri down the road chinonzi Holy Trinity. Saka zvinonetsa kuti tizive kuti zvinomborevei, asi chinhu chatinovimba nekutenda machiri, chinhu chatinobhilivha machiri zvakanyanyisa kuti kune Holy Trinity ende tinotoiobserva zvakanyanya. Holy Trinity kwatiri is a doctrine kana kuti chidzidziso chatinacho mukati mechechi yedu yeCatholic kana kuti Anglican kana kuti mainstream, you can call it all the names, but chidzidzo kana kuti doctrine ratinaro. Kazhinji zvidzidzo hauwanzozviwani paSunday, zvinonge zvingoriwo zvidzidzo zvinongoenda zvakadaro, asi doctrine reHoly Trinity nhasi rakatogadzirirwa kuti rinofanira kunge rine Sunday yaro rega, zvoreva kuti chiitiko chinokosha mukati meupenyu kunyange mukati meBhaibheri. Asi kune vanga variko makuseni, mufundisi wanga vaupindewo nemumunda mangu, handisi kutiwo vakazodzidzepi, asi ndandido kuti nditaure nezvazvo iwo takarasimawo nemo, asi zvisinei ndichangotaura nechishona. Kana ndikakuudzai neshona sobva zvachinja nhai zvazvaita kunge zvaazvangu nekuti ndendashandura mutauro. Asi zvisinei mukaverenga Bhaibheri reGenesis kubva kwarinotangira kusvikira kwarinoperera, hapana pamunowana pakanyorwa kunzi Trinity kana kunzi utatu hunoera. Kazhinji kana tichirangarira masvondo ega ega emwaka tinenge tichitarisira kuti nhasi isvondo yeAdvent kana kuti nhasi isvondo yeChristmas kana kuti nhasi iEaster, zvoreva kuti tinenge tichitora zvinhu zvakaitika muBhaibheri nhai ndo zvatinenge tichirangarira muzuva iroro. Nhasi is Ascension Day kana kuti nhasi iTransfiguration Day kana kuti nhasi izuva rekunge mwanakomana womunhu achizviratidza kwatiri. Zvakangosiyana-siyana tichizvitora muBhaibheri pane pazvitori, asi chinyaya inonzi Holy Trinity hapana pamunogona kuvhura Bhaibheri mukawana pakanyorwa kunzi utatu hunoera hwakati kana kuti Trinity yakati. Hapana pamunowana. Kana muchinge mazopawana kana mukashandisa bhuku rine apokrifa kana kuti mukashandisa King James Version kana kuti mukashandisa New Revised Standard Version kana kuti ripi, kana rechiNdevere kana rechishona kana rechirudzi, kana mapawana mondudza kuti iwe chikomoyo waitinepera ndomba ndauyewo kwamuri ndudzidzo ipapo. Asi hapana Bhaibheri rakanyorwa kunzi Trinity kana kuti utatu hunoera. Asi kuti tinotarisa tikaverenga Bhaibheri tinonge tichibata nzvimbo dzaitaurwa nezveutatu hunoera, ndo zvakazoita kuti tisvike pakuti chokwadi huriko hunonzi utatu hunoera kana kuti inonzi Holy Trinity. Saka mubvunzo unovapa manje ndokuti ko chinombonzi Holy Trinity chacho chii? I hope kuti kudzidzisa kwandichaita nhasi hakusi kuzotiparadzanisa imineni, nekuti ndo vhangeri inonetsa nekurwadza kuparidza, kunyange kumafata akapikira, kunyange kuvapriste vanotambura nekuparidza nezveHoly Trinity. Kozoti iniwo hangu pano nemiwo yenyu nekunditarisawo kwamanoita
nekundijaja kwamunoita. Ndoda kukuudzai nezvetrinity, ndoda kukudzidzisai zviri kwamuri. Asi regai nditaure ndichiti Trinity Sunday kana kuti Trinity kana kuti utatu hunoyera zvinoreva the three persons of God. Ndasaka ndamboti paya chirungu munazondiregerera naye tinenge zvimwe zvacho zvinonetsa ukada kuzonyatsa kuti kushona nekuti zvinodawo kachirungu mukati. Kana unaona mai musatsamwika kuti ndakutaura chirungu ani makatendesa kuchikoro kuti tipozotoda kuti tiitaurawo chirungu. Takati kachitaura munonzwa kudiwo kuvhara. Amen church. Haiwa musasungana nekuti pakuita chirungu hachina mbonya kukura zvokuti tingakuvhiringidzai break. Kungotaura kuti tidii tinzwisisane. Saka Trinity kana vachitaura kuti the three persons of God vanenge vachitaura kuti God the Father. Nine. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Together they had one God. Kana kuti the triune God, kana kuti the Godhead. No pamuona diagram mupamira. Zvinoreva kuti the Father is not the Son. And if the Son is not the Holy Spirit, the Holy Spirit is not the Father. As good, the Son is God, the Father is God, the Holy Spirit is God. No unonzi utatu unoyera. Mwari Baba, Mwari Mwanakomana, naMwari Mweya Mutsvene. Together tinobva taona chinonzi chii? God kana kuti Mwari. Ndopai pamainzwa muchikura zvinzi Mwari Mweya. Vanenge vachida kuedza kukuzivisai kuti kunyange Mweya Mutsvene ndiMwari, nekuti is another person of the Holy Trinity. Amen church. Batika herapo kana kuti zviri kuita sei? Right, ndo nyaya iripo pautatu hunoyera. Saka church mukuvamba yakaita dambudziko guru kune vaida kudefina the Trinity. Pakaita hondo huru yakazosvika mugore ra325 AD kana kuti Anno Domini kana kuti munoziva zvazvinoreva. Rakazosvika pavakasangana pavaita inonzi Universal Church Council yakaitika kunzvimbo inonzi Nicaea. Ikoko manje kuNicaea ndo kwavakazosangana semachurches ese akanga achivambwa munguva iyoyo. Vakati varume taita hondo yeTrinity nekuti kune vari kuedza kutsanangura zvinoreva Trinity asi vari kutaura zvisiri izvo, kana kuti inonzi heresy, kana kuti vanhu havainzi maheretic nekuti vaitaura zvisiri izvo maringe neHoly Trinity. Kwaive nemurume aitonzi Arius. Amen church. Kwaive nemurume ainzi Arius aive mufundisi kunzvimbo yeEgypt. Arius akaramba kuti Jesu haasi Mwari. Akaramba the divine nature of Jesus Christ. Amen church. Akati Jesu chisikwa sewe munhu chakangosikaona Mwari kuti chivepo. Ndo yaive argument yake iye ainzi Arius. Ndosaka uchiti kana ukatukwa zvimwe nguo kana uchinge watukwa zvimwe zvandinokudzidzisai zvinokubatsira kuti ukatukwa usaseke. Zvimwe zvinhu hazvisekesi. Kunzi unoita sewakazvarwa nguva yaArius iwo toti hauziva kuti zvinomborevei. Nai, asi ukanzi usaitisa kunge munhu akazvarwa nguva yaArius unoti hakundijairi. Nekuti Arius akaramba kuti Jesu haasi Mwari. Arius akaramba nature yedivine divinity of Jesus Christ yakarambwa naArius. Akati hakuna zvakadaro. Airevei kana aidaro. Nanhasi ndo pane argument kunyange nemaJudha. Vanokutaurirai kuti ndakazvitaura mugore ndikati vanoramba kuti kana mimi muchiti Jesu ndiMwari, saka imi vanhu makauraya Mwari here. Sandizve ndo zvinotiudza Trinity zve kuti Jesus Christ is God. Saka isusu kana tichiti Jesu vakazoroverwa pamuchinjiko vakafa, saka tiri kuedza kutaura kuti takauraya Mwari here. Mwari iye akatisika, saka isusu takadini takamuuraya. That's very scandal kuti isusu tinouraya Mwari, isusu vanhu iye Mwari akatisika. Saka Arius aive neargument iyoyo kuti no, Jesus Christ munhu akangosikwawo akaitwa sewe neni, anengori nika special thing kainako kezvimwewo zvinhu zvaanoita, kwete kuti tingatoti akabva kuna Mwari. Zvingadaro. Saka yaive iri heresy kana kuti dzidziso isiri iyo, kana kuti dzidziso yenhema yayakanga achitaura. Saka izvi zvakanga zvaakuita kuti chechi ive nekusawirirana, vanhu vaakuparadzana nepamusaka peTrinity. Saka mugore ra325 mozogugula kune vanoti ndinoyepa. Amen church. 325 ndokusangana
vakaita inonzi Universal Council, Church Council, vakasangana vakati todii nezvakuitika muchechi, ngatiedze kudifaina kuti zvinhu zvese izvi zvinyatsokufamba zvakanaka. Saka nguva iyoyo kwaive nezvainetsa maringe neHoly Trinity. Vamwe vaitiwo Holy Trinity hongu tinoreva kuti ndibaba, ndimwanakomana namweya mutsvene, asi ava vanhu vakatozvimirira, mumwe nomumwe aritori munhu akatozvimirira. Kana vari Mwari, ngavave Mwari baba as an individual, vane masimba avo vega saizvozvo. Kana ari mwanakomana, ngavave mwanakomana akambozvimirira, kwete zvokuvabatanidza. Saka ndo zvakarangwa mugore ra325 vakati no, hakuna zvakadaro. Mwari mwanakomana, Mwari mweya mutsvene naMwari baba is one person. Nai mukudzidzawo kutiwo mugozivawo. Vamwewo ndo vaiti Mwari mwanakomana naMwari mweya mutsvene vari pasi paMwari baba. Nai ndo diagram rimwe rinenge raakutafanira rinopinigutsu kuti God the Father umwe munoona ruku anombahambisa akadai, the spirit yako left, the right, the son yako right. Zvoreva kuti vanga vakutiwo Mwari baba must be the one ari powerful, then mwanakomana nemweya mutsvene vange vari pasi paMwari baba. Ndo yaive iri imwe heresi yakanga ichiparizwa. Musangano uyu ukati kwete, hatiite zvinhu zvakadaro. Vamwe vakatizve aiwa, tinofunga kuti isusu Mwari variko, asi dzimwe nguva vanouya vakaita saJesus Christ. Nai dzimwe nguva vanombouya vari mufomu yekuti ndimwanakomana, dzimwe nguva vanouyawo vari mune fomu yekuti ndiMwari mweya mutsvene. Ndo imwewo heresi yaive iriko. Saka nguva iyi chechi yakaramba ikati aiwa, hakuna zvinhu zvakadaro. Mwari mwanakomana, Mwari mweya naMwari baba, those are the three persons of the Holy Trinity, kind of the three persons of the Godhead, kind of the three persons of the Triune God. Zvoreva kuti that's the communion of the three persons, that's the fellowship of the three persons. Together they form one God. Amen, church. Saka hakuna zvokunzi tinonamata vanhu vatatu, tinonamata Mwari mumwe chete. Maria, the Father is God, the Son is God, the Holy Spirit is God. Saka tinonamata kunani? Kuna Mwari mumwe chete. Saka church ndo zvimwe zvinhu tinoita nekuti tinenge tisina kunyatsa kunzwisisa kuti zvinombofamba sei zvichibva kupi. Izvozvi tikange tapedza kuparidza kwandiri kuda kuita pano, tichanzi ngatisimukei tiite rudaviro. Handiti kana usingabhelieve murudaviro, kana usingabhelieve mune inonzi Holy Trinity, you are not a Christian at all. I'm very sorry. Nekuti kuti unzi uri muKristu unofanira kunge uchibhelieve with that Trinity, with that creed yatinoti isusu rudaviro yakazogadzirwa manje nemafathers aya nevatungamiriri ava vasangana pacouncil yavakasangana vachida kuedza kugadzirisa. Ndopa vakati now let's come up with a creed, kana kuti ngatichibudai nerudaviro rwatinoziva kuti each and every individual member of the church anofanira kuti azive rudaviro. Ndosaka rudaviro rwakakosha, kunyange kune vakuda kusimbiswa unotonzi ziva rudaviro by heart. Kunyange wakusvika pakufa chaiko, kana mufundisi akauya kumba kwako wakusvika pakufa usati wafa, anoti ngatitei rudaviro kuti uone kubvuma kuna Jesu Kristu. Nai kana uchinge wazofa uzive kuti ndinafa ndichibvuma kuti Jesu Kristu ndimambo, Mwari mwanakomana, Mwari mweya mutsvene naMwari baba, those are the three persons of the Trinity. Ndiye Mwari mumwe chete. Saka mavambo creed kana kuti rudaviro zvakazoitwa pacouncil yakaitwa vanhu vachiedza kudefaina the Trinity. Ndo pakazobuda runonzi rudaviro. Tinoti isu rudaviro rweNicea. Munoruti chii? Nicene Creed. Kushona wakati rudaviro rwacho rweNicea. Vanenge vachida kuedza kuti rwakaitwa kuNicea. Saka robva razongonzi Nicene Creed. Kwaimboone Apostle Creed, saka yainzoisa Apostles Creed. Iyi inonzi Nicene Creed kana kuti rudaviro rweNicea. Zvinova kuti ndokwarwakadii, kwarakaitwa ikoko. Zvikanzi saka zvataane rudaviro urwu ndo rwataakufamba narwo, runoratidza kuti mukarutarisa kana muchinge maakuverenga kana maakunzwisisa kana muchinge muchitaura nezvavo nyatsonzwisisai kuti alright, saka rudaviro rwedu ruri kureva kuti kudii. Muchamba mubata sense yekuti rudaviro vaiedza kutsanangura kana kuti vaiedza kurwisana
neheresi yakanga iriko yekuramba the divinity nature of Jesus Christ kana kuburisa Mwari Mweya Mutsvene kuTrinity vachiti Mwari Mwanakomana naMwari Baba, those are the two and powerful. Vanozopawo Mweya Mutsvene rimwe simba, asi vaviri ava ndo vanotonga. Trinity inobva yati kwete zvose zviri zvitatu, thus the Trinity, kana kuti ndo kubatana kwomweya Mutsvene, ndo fellowship yomweya Mutsvene Mwari Baba naMwanakomana. Amen church. Saka kwatiri isu zvinorevei. Ndakamboisa pamwe status yangu ndikati unity is power. Kubatana kwaMwari Baba naMwanakomana naMweya Mutsvene munotipa Mwari ndo kubatana kwatinotarisira kuti tinge tichiita mukati mechechi. Tibatane pamwe chete. Kana tikabatana tinoumba chinhu chihombe, tinoumba chinhu chikuru. Nokuti maona pabatana Mweya Mutsvene naMwari Mwanakomana naMwari Baba pabuda Mwari. Ameno kuti mimi munoti Mwari, ko isikuno kuti Mwari makariwana kupi. Pana ngakudziwa kuti Mwari, zvamunongoti Mwari munopana akaziva kuti zvakazobva nepi. Kuti munzi Mwari, kuti anzi Mwari, chii chakaitika. Pane zvakawanda zvinotaurwa naye vamwe vanotsikitsira nokuti vanonenya kutaura nezvaMwari, asi kuti vaziva kuti wedi racho raimbobva pakuti kudii, zvimwe zvitori simple. Vanhu kare handiti Mozisi aenda mugomo achinoya nemutembo. Vanhu ndokuzokutiwa chikuru vaingoendawo mugomo vachinonamata, vainenga belief yekuti Mozisi ndokwainowana mitemo, saka ndofunga imomo mugomo imomo ndo muna Mwari. Nai ndokuzongoramba hando Mwari Mwari ndokubva kumanyika uko vachingoti hato Mwari ndo Mwari vanhu ndokutoti saka ndiMwari ndoshona veshirite ndo Mwari. Mozisi ainda mugomo achinoya nemitemo, saka munofunga kuti Mwari makamboona dictionary reshona uchibvunza kuti Mwari zvinorevei kana zvakabva nekupi. Zvimwe munokototarisira kuti amen saka mudai kuna Mwari wenyu. Amen church. Vana manyika tinovada ndo mukatarisa ibirabhu yeAnglican zhinji yacho yakatanga nekune man'anga namanyika. Saka vaingoti ndo Mwari. Asi avochi Mwari hamana anokwanisa kudefina. Kudefina ukaona wakugona kudefina Mwari, that means he is no longer God. Because Mwari chaiye haungakwanisi kumudefina. Tinomupa mazita akasiyana-siyana, vana Yahwe, vana zvakawanda zvamunopa mazita, asi Mwari hapana angakwanisa kumudefina nekuti ndiMwari. Saka hamungatomukwanisi kunzwisisa kuti Mwari kwacho zvinomborevei, because he is not that person wokuti mungakwanisa kunzwisisa kuti uyu ndichamaku vangu. Hatidai mwana watogana zichamaku vangu munogona kuzvitsvagirira mukaziva kuti chamaku vangu zvoreva zvakati kana kuti takawira but Mwari ukatumidzwa kunzi Mwari zvoreva chinhu. But in any case ndo zvinenge zviri. Saka isusu tiri kuda kuti sekubatana kwakaita Mweya Mutsvene naMwari Mwanakomana naMwari anoyera, Mwari Baba, vakabatana vakaita the communion kana kuti vakaita the Holy Spirit yekuti chabuda pavari chinhu chinokosha. Saka isusu sechechi tinokurudzirwa kuti ngatibatanei onai. Kana tikabatana tinounza chinhu chihombe mukati mekurarama kwedu. Kunyange nechechi yedu inowanikwawo ichikura nekuti tinenge takabatana. Asi kana takapatsanurana hapana chinobuda. Vamwe vachizviti isu tinoziva, vamwe vachizviti isu tinogona, vamwe vachizviti isu takatanga. Saka kubatana kunodii? Kunonetsa. Vakatanga nevari kuuya vakasabatana hapana chinobuda. Ndinowanzogara ndichitini, kana imi makatanga nai makapiwawo chipo chokutanga. Munoziva muupenyu kune vakapiwa chipo chekudii? Chekutanga zvinhu, kuti ini ndinogona kuzvitanga ndigosvitsapo, asi kupfuurira mberi yainohondo zvakutodawo vamwe wane muono wokutorawo zvinhu kubvawo pazvasirwa nevakatanga vachizvidiwo vachiisawo mberi. Saka ndo zvatoti chechi inofanira kuti ibatane vari kusvika nhasi nevakanga varipo nevachazenge varipo. Chechi ibatane iite fellowship pamwe chete tichiwadzana muna Kristu, tive mhuri imwe chete, nekuti Mweya Mutsvene naMwari Baba naMwari Mwanakomana havana kumbobvera vakasiyana, pese vaigara vari pamwe chete. Saka isusu sechechi ngatigare takabatana, tisatarise madhifarensi edu kuti ava ndivana baba, ava ndivana mai, ava ndivana Saint Veronica, ava ndivana Saint Agnes, iyi Mothers Union kana kuti iyi Fathers Union. Ngatibatanei pamwe chete semuviri waKristu. Nai tiite communion tose pamwe chete, tibatirane pamwe chete mukutambudzika nemukushayiwa, mukuwana simba nemukushayiwa simba, tinge tiri pamwe chete. Amen church. Hazvina mhaka kuti munowana kana kuti avo vanoshaya, hazvina mhaka kuti munogona kutaura maningi
vamwe havagoni kutaura maningi, asi ngatibatanei tose pamwe chete tiine chinangwa chekuti tifambire mberi muna Kristu. Amen church. Pasina kuvhairirana, pasina kudadirana. Ndinogara ndichikuudzai, pamwe munofunga kuti pamwe vamwe vanoda kutodai akatanga iye kufa, asi ndinogara ndichikuudzai kuti kufa kuchadini zvako kuchauya. Iyewa munovhairira, pamwe ndiye achatokusumudzirai kofini achinokuisirai muguva. Icho chikomana chamunodadira mukachiona murodhi nemota yenyu muchichikanira madhaka, ndo chimwe chevakomana vachachera guva renyu. Amen church. Saka hativhairirane nekuti hatizivi kana tafa kuti ndiani achaita masa. Chenyu chamunenge magona kungodini zvenyu kutifira chete chete, ndo zvenyu zvamunenge maita. Nhasi mauya makanzi dress to kill. Kana mafa ndabvu dzinokupfekedzai idzodzo hembe dzamakati dress to kill idzedze ndo dzamunopfekedzwa. Makeup dzimwe dzamunoita muno handidi kutaura nezvazvo hati handisida kuparidza vanhu nai ungazoti vada kuparidza makeup yangu vachiti inofa yakafanana nevanhu vekudhavs. Asi kana wafa hakunyepe. Kana mafa imi, kana muine dhavs kana nyaradzo, handinyatsosumudzirai muchimushe ichikugadzirai kuti munyatsoita chitunha chakadini chakanaka, kuitira kuti vanhu kana vakuita body viewing handiti vachipfuura vanoti wow kufa asi munenge madii nematifira chenyu chamunenge magona munenge makangodai pamwana kakadai dzakasiyana-siyana, asi munenge madii zvenyu matifira kuti munoita makeup muri mupenyu tichikuonai tichiti makachena, kana kuti muchazoitwa makeup nedhavs mafa. Saka amen vanamai kana musingaiti makeup itai nekuti kana mukafa munodini zvenyu munoitwa munozonzi sitafu saka yapaisawa maibro acho tafanira kudai itai muri vapenyu zvenyu muzviitire nai nekuti kana mafa muchaitwa. Asi honge yakuda kutaura nezvaende kuti ngatirege kudini kudadirana kana kuvhairirana, nekuti mangwana hauzozivi vakomana vachatakura bhokisi rako kuenda navo. Kunyangwe ndisina basa asi ndichauyawo kuzotsinhira Jerusarema musha wangu ichiimbwa Balfour 1 wako. Kana pakapikwa mabhodho esadza isu tichange tiripo tichikushidzirawo Balfour 1 wako. Iwe uchange chaunenge wagona kudini zvako kutifira. Vanhu vanenge varipo vachinoguma kumanhunzi, unenge uchitononoka kuti udii unorashwa kotikotei chakudii. Hapana. Asi kana tichiti vapenyu saizvozvo, ngatiratidzane rudo pakati pedu, ngatibatanei zvisina mhaka kuti unomuziva kana kuti haumuzivi, nekuti panozouya kurufu rwako vazhinji vamunofunga kuti ndo hama dzangu dzepedyo ndo dzichauya kana ndafa, unodzishayira. Kunotouya vamwe wanga usingatombotaurisiri, iwo hauzokwanisi kuvaonazvo. Vapenyu ndo vanenge vakutoona vakutobvunzirwa ndiani kupana pategara tichiona baba angu kuchaona kuvaripi vari bhizi nebasa kwavo ndiani ndimugomba but vamaisa tombomuona asingaeparo ndo zvine zvakuitika muupenyu. Unenge wadini zvako unenge wafa. Saka ngatirambe takabatana sechechi, tirambe tichipfuurira mberi, tikangoita madhizhizheni chete taparara. Iyo ichechi yamunoona ichifadza kudai, once tangotanga kukakatirana, vamwe vachikakatira kumberi vamwe vachikakatira kumasure, chechi yadini zvayo yaputsika. Makaitarisa ichitodini ichitoputsika. Vamwe vanoti hanzi mukadzi akangwara anoputsa imba yake nemaoko ake, nai ndizvo zviriko zvo zvakadaro. Amen. Asi chechi yakangwara inoputsa chechi nepamuromo ndo panogona kuputsa chechi nekungwara ikoko, nekutaurisa kuti isu tisinoziva, isu tizohaizvo zvamunoita izvo hazvisizvo. Amaridzirwe ngoma yafaste yacho aisiyo, momba magudura mukoma matutsi oti nyorgani modzokera. Ndozondopindura chechi ndavakusendeni maurayachi chechi kokumutaurawo zvakanaka kuti this is wonderful. Mupeiwo kana manyawi ndokubatana kwacho. Handiti naye uya fellowship, saka ngatibatanei pamwe chete. Kana ndichitadza ndiudzeiwo zvakanaka kuti ndikudini ndiri kutadza. Haimona kuni pamufananidzo wokuti kwedu kwataipindura kusendurukusi vaidai tiri kuno kuCape Town. Kana muchida zvokusendurukusi ndaika ikoko kusendurukusi munopindura tiri pano pano. Zvamunoita izvi saka munoda kuti tiite zvinhu zvekuchechi ngani. Sendendurusi iri pano, sendilukusi iri pano, vekudhiocese of Masvingo vari pano, vekumatebhererendi vari pano, manikalendi iri pano. Saka iwe ukati iwe kumanikalendi tinodai, isusu kugweru kwedu kuCentral Province tinodai. Saka munoda kuti tiite toita zvani matiuraya. Ngatiteewo zvinoita kuti tivake nekuumba chisheni.
zvifananidzo zvokuti isusu kwedu hatidai maridzirwo engoma yazodai regai tidziridze muridziro watiri kudzita vanhu vachidini zvavo vachitokomborera imi munongobuda muno muchingowata munongobuda muchingo chamachema munongobuda muchingopota muchichikochokakisina kunakidzi zvakazodai itai kuti kudini kunakidzi tinongoti tichitanga sevhisi kana kuine vane zvipo zvekuimba vanodawo kubatsirawo kuimba uyai mudiniwo uyai muimbe regai tidaro nhai ndakutopedza kune vari kwapiri sumudzai maoko kwachapurini ndakakuonai chapurini vayamunazwa vekuparidza vachiti amenga chikazodai vari kuva kuti vanoramba asi but hapana chakamboipa nhai kwese kudini namata vaitaura vachiti hanzi kunyange une voice remasesi uya naro kwayo vana tutsi vanorikonakona kusvika vakuisa pako kunziwo haionokwana patena ya kana isi rako rekakudana chimumira timbokuisa kumasoro pichana uya naro kuzoimba kunai kwete kumirira kuleft uchingoti kakuimba kacho so akaona kana panorohwa maoko zvine zvichine umwari here zvako zvakuita kundau zvine umwari zako zvine umwari uya uzviso nai vanoratidza nokuti kuimba ndo mharidzo yose vamwe vanhu izvozvo vakatovatokotira vamwe vatori pawhatsapp ndichiparidza kudai hachisizo zvinovakomborera izvi hachisizo zvinoropafadza munhu wese zvemharidzo izvi kana zvekudzidzisa zvetrinities hazvina zvazvinokubatsira kune umwe anokubatsirwa nekuimba kuimba kwakanaka kukasimuka umwe munhu anokomborereka anoziva kuti nono kuchechi nhasi was beautiful maraidzwa neikwa kuimba kwacho was awesome zvekuparidza izvi neimwe nyaya vamwe vari muno vari vari kwamuno wati ndo mune internet chinopinda muno wifi ti vakutovakuuza nekuapdata nekudini ndizvozvo muno muchechi amwe munoziva vanhu machechi ndo vakutotange ndo kwekusosharaidza kwacho nai uchingopinda unga utoti live in church osandise vamweni vachinoazozondinasvikokubasa kuti iwaikezi that is 12 minutes past 12 takati itori muchechi munhu ari kuti life is happening right here ndo zvinge zvichitochi vamwe masaisa anenge achitobatawo mukati metemberi asi zvisinei kwese tinenge tichidini hedu kunamata asi chiregai ndingopedzisani chiiti Holy Trinity mainzwa God the Father, God the Son, God the Holy Spirit together tinowana chii kana kuti tinowana Mwari musazombofamba kanzi munonamata vana Mwari vatatu musazombofamba katukwa muchinzi makazvarwa munguva yaArias murambe muti Arias panguva iyoyo mugore ra325 was excommunicated nevatungamiriri vechechi vachinzi iwe une heresy iwe uya heretic nokuti kuda kurasisa vanhu saka Arias akadzingwa kana uchitoni ndakazvarwa munguva yaArias ndinofunga ndimwe vakazvarwa munguva yaArias nekuti natombokwadzani naArias name nechechi This is about the video.